Taura wati mukadzi wako unomuda. Wakapesera kuti tabonde naye. Bonde naye pana muna August. August. Ndati. Paakapiwa naMwari ukuru kujei. Kutsamwa changamire. Ni mauzo wakadita zvacho ndatiburwa ruoko. Urukujuje ruoko akabva kubairira. Ndakanda tsama. Mudzeka kuti ndomuda. Mama ndokudai. Kana nini ndinovada mama. Wanzo mugirebe mukadzi wako kana uchimuda maisambani. Vagirebe. Ta mama ndiri wako. Muti. Aiwa, iwe girebe pamurume wako. Girebe pamurume wako. Iyo kuguma kwaita sambani mukadzi wako magetsi atobata kare nokuti panenge panonguva saka iwe unofanira kutaura zvinhu zvakanaka wazvinzwa sambani nyaya yekuisi yakanaka ni mistake yawakaita ndekuti wakakwira dare shuwa wazvinzwa wakwira dai ndanga ndiri ndini mupurisa ngoti handisunge vanhu ndaidai kokudzwa kuti unorega kukwira dare haufanira kukwira dare unzwa ende mari yakwirisa mukadzi unokwira dare unofanira kuzomudzorera enda kumupa sambani upuwe namba dzangu kana wabva kuno uzondifonera uchiti nhasi ndiri kuchinhoi kuna mama takatogara mubhedha zvotakatopfekera tikatorelax nekuti zvamuchiri tarisana aiwa mutarise mukadzi wako ndo zvaachiri aiwa tatoita makwinya kumasi etika saka musakure nomutauro We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 774872063. Nyaya yangu iri kupanapa ndeyekuti ambuya vangu nasekuru ndivo vandinawo panapa. Ndaigara kuno kupindura ndichienda kuHorid Imba kwapo. Mumashure ndakamboenda Imba kwao ndichida kundonoita grade 1 gore 1989 chida kundoita grade 1 ndakaenda 1 term ndakatadza kugarisana zvakanaka ndakabva ndazodzoka kumba kuna amai saka mai vakapota chindibhadhara mari chikoro paavoka vakundibhadhara mari kwaita kuavoka kusanganisa nevanin'ina vangu vakazi vatama vakunogarawo kumvuru vachichengetwa nasekuru baba vasekuru saka ndiyo nyaya iripo kuti no pamwedzi watumba kwangu kuhorera saka ndikuda kuti mundibhadhare pakuchengeta pandaita asi pamusoro pezvo tichaenda kuHorid chiti tikuenda kuHorid tichidzoka hatina kuziva pasichasvika. Munhu waMwari nyaya iri kutaurwa apa iyi yasvika kuti ndipi 3000. Nyaya iyi ndeyekuti nemurume wangu takanetsana kumashure uko nekuda ndambata negirlfriend. Ndambata negirlfriend takabva tazogara chinese chakabva changotanga mumba imomo nekuda kwegirlfriend riye tabva tagara girlfriend ndakambata kuti kwaRoy ndiko ndakambata ari ndobva tabva ikoko ndobva tauya kumba takaramba tichinetsana. Nyaya iye yabva ita sekunge inopera. Ini ndakafunga kuti payatizi nyaya iyi ndofunga kwekwe hazvichaita. Nekufamba kwenguva ini ndakabva ndazoona ndabva kuchinhoi ndabva ndaenda kuplese kudanda jena kumvura. Ndasvika kudanda jena ndakasvika ari manheru saka ndakasvika inini ndaiti ndaisvikira pamatishara wangu ndoma ndaisvikira ndosvikira imomo nokuti nandisingamboitawo time ndekuti ndangosvika ndowapa chikafu nomwana ndodzoka. Saka ndakati ndasvika manheru kuseni inini ndamuka ndakatarisa kuyadi kwangu ndikaona zvinhu zvangu zvese zvakabviswa mumba izvo zvinhu zvina ndakazvibvisa mubedroom yanga yakaita crack
ndobva ndazvibvisa ndobva ndazvisa mukicheni. Ndine kicheni hombe iri kudanda jena. Ndobva ndazvisa mukicheni one side ndobva ndaisa zvinhu mukicheni one side ndobva ndaisa zvinhu zvomubedroom. Ndobva ndazvisiya ikoko ndobva ndaenda. Saka pandakazoenda ipapo ndobva ndakaona zvinhu zvangu zvese zviri kupika zviri panze. Mashure munge murume wangu uyu nemudzimai wake hawa nanzadzi yake amai wake ngai vakaenda kupurazi vakanosvobvisa zvinhu zvangu. Asi murume wangu akandiudza kuti kupurazi kuri kuenda vanhu. Ini ndikatobvunza kuti kuri kuenda ani? Ivo vakataura kuti kuri kuenda nasisi ndo vari kuenda. Haana kudaro kuti mukadzi wake ari kuenda ikoko, haana kudaro. Saka ivo vadaro, inini pandakazoenda ndopandasvika ndikaona zvinhu zviri panze. Ndobva ndabvunza atezvara wangu. Atezvara wangu akataura kuti zvinhu zvakabviswa navasikana vangu vari bani. Noti nguva yacho iyoyo muroora wavo iye mukadzi wevava nanzadzi yacho yangaenda kunoonesa mwana akaita mwana nemukadzi iyeyo ndobva aenda kunoonesa mwana. Pavakanoonesa mwana kukabatizwa rangu hapana dzimba. Saka vakanobvisa zvinhu zvangu mukicheni mangu inini vakaisa panze. Ndo achipinda pamangu ndobva warara. Zvinhu zvangu zvese ndobva zvapararira panze. Zvapararira panze ipapo ndo pandakabvunza tezvara wangu akati kunyatsotaura kuti vasikana vangu vari pano ndo vakabvisa ndo vakaisa panze. Saka zvinhu zvakangondinesa kuti zvinhu zvingabviswe panze. Ko imba iyi ndeyawo here? Imba ndeyangu. Ndobva ndabva ipapo ndobva ndaenda kuchinhoi. Ndobva ndasvika ndaudza murume wangu. Murume wangu akaramba akati hazvisiri izvo. Haangabvise zvinhu izvozvo panze. Muri kuwanyepera. Ndikati ndowanyepera sei kwenyu vari kutaura kuti ndimi ndivo vakabvisa. Akati muri kuwanyepera. Ndikati wow, ndobva nyaya ndobva yaramba ichinetsa. Yaramba ichinetsa ndobva tazoenda kuchechi. Kuchechi ndobva yanotongwa. Yatongwa kuchechi vanhu ndobva vakuru vechechi ndobva taura kuti kwemi masambani munoramba kuti zvinhu izvi zvakabviswa nevanhu venyu ava. Sei zvinhu zvagara makore ese zviri kupurazi uku? Imimi nhasi unomozotaura kuti zvinhu ava vasiri wabvisa, ivo vari ndivo wabva ikoko. Sei asambani vakaramba? Varamba vechechi akataura kuti aiwa zviri pachena ndezvokuti vanhu venyu ndovakadi vakanobvisa mbatya. Wadaro asambani vakazongobvuma akati alright. Ndichaita sei? Ndichabhadhara. Ndobva tabva ipapo tabva taenda kumba. Ndazoenda kupurazi. Ini ndaenda kupurazi. Asambani ipapo wakabva warega kuuya kumba. Wabva waenda zvachose vasingauya kumba. Ini ndobva ndazoona kuti kukuramba ndakagara panapa zviti. Ndobva ndatora mbatya dzevana vangu inini muwadhropu. Bhutsu mbatya dzese pandatora bhandanowacha bhandaenda nadzo kupurazi. Ndobva ndanorima kupurazi. Asambani wakatozouya paapai ndiri kupurazi. Wauya ndiri kupurazi. Wakabva wazosvika kumukoma wangu akati maiguru ndoda kuita sei? Ndoda kutaura nyaya iye ndiite sei ndiibhadhare. Sisi wangu ndobva wakati ngatinyorerane pasi. Ndobva wanyorerana pasi. Iri 2013 yandikutaura. Wanyorerana pasi wakati ndichabhadhara. Ini ndobva ndabvunzwa nemukoma wangu muri kudei imba inini? Ini ndobva ndatotsanangura kuti inini ndikuda mapoto angu, midziyo yangu yese yakaparadzira mubedroom nezvese zvomukicheni ndozvandiri kuda. Vakatenga izvozvo zvapera. Asambani vakati ndinotenga. Tagara mwedzi uye wakwana wekuti asambani vachitenga zvinhu zvezvi. Asambani wakabva warega kuwanika pamba. Zvinhu zvacho havana kuzobhadhara. Tagara. Anzadzi yacho mai mhanje apa gore rapera muna July. Ndobva washaya tete vai. Washaya tete. Isusu ndobva tazoenda kurufu. Taenda kurufu kwekwe ndokwatakanozonesana ikoko. Nokuti inini pakutanga ndina kuziva kuti mukadzi wewe wandakabvisana naye uko achiri kufambidzana naasambani kana kuti inini naasambani kuti vadigadzike pasi kwatara nditi ava ndo hama inini ndafunga kuroora asambani havana. Taenda kurufu ranzadzi yavo ndopandakazoona ndasvika manheru uyu ndiakauya mumba akati ambuya muri raiti here? Ndikati handiri raiti. Tete ndiwo vashaya ndikati chokwadi zvakaoma. Apedza paizvanzi ambuya ndoda kuti muzvizive kubva nhasi zvichienda mberi kuti imimi muri two. Panapa panaya nhingi amai munyaradzi vari panapa mukadzi wasekuru akabereka mwana anonzi munyaradzi. Saka imimi ndoda kuti muzvizive kuti panapa muri two. Inini handina kudayira ndakaramba ndakanyarara. Zvaramba zvakadaro nina wake uyu akazouya akamutora akaenda naye panze
Hanzvadzi yake akauya futi iyeyi akati mbuya musaite semusanzwire zvekutaura nawe ngai. Ina anodaira. Saka kwachena mangwana kuseri. Kwachena ndo pandakazoona zvishwa. Ndakutokuza kuti amemyaradzi vacho ndevavo inasana kunyasa waona feya. Ndakatovaona parufuka. Ndavaona kudaro. Kwachena paipai. Ndakanzwawo mwoyo wangu wakandirwadza. Mambo munongoziva zvinoitika. Ndakarwadziwa nemwoyo wangu. Handina kuda kuti ndizvigamuchire. Murume wangu ndakamubvunza. Ko zvamaita izvi ndizvo here? Akati ndizvo zvinokuti uya kurufu, inini mauya kurufu. Saka vese vayazochema tete. Plus mwana wangu ayazochema tete. Handina kuzvigamuchira mambo. Handina. Ndakarwadziwa. Ndobva ndatotanga kunetsana nemurume wangu. Ndobva tatozosvika pakutozorwisana. Svika mukadzi yakabva azobuda ipapo ndobva aita sei? Ndobva awandiswa nemurume wangu. Anditi maona. Saka zvadaro awandiswa. Papa pasongoita mhirizhongo pakangoita zvezvokuti ava vekwavo vachituka kwedu. Inini kwangu akabva abata uyu. Ndobva kuti iyeyo akataura akati wewe ndiwe ndoda kurowa nokuti wewe ndiwe wakaita sei? Ndiwe wakakonzeresa zvese izvozvo. Ani mazvona. Saka zvadaro isusu takabva tazobuda manheri iwayo mushure mokunge ava vatuka vakati wemvurwi wechinhoi weharare chakuti chenyu kudai pano isusu hatirege kuiga mai vedu nokuti imimi muripo inini isusu tinoiga tega mai vedu kudai mwendi. Tangopedza kuiga tete manheri ikoko takabva tazobuda ndobva taenda kuye tagara. Murume wangu azouya kumba uko. Auya kumba ndobva azoshedza mukomo wangu. Uye wakamboshedza gore riye uye ndobva auya futi. Ndobva ati mai guru ndiri kuda kuti tiite sei? Titaure nawe amai ako. Kuti nini ndiri kuda chi? Ndinoda kubhadhara. Sisi akati haura iti. Ndobva wati saka ngavanyore pasi. Ndobva ndanyora pasi mari 3000 ndiyo ndakanyora pasi. Ipapo ndanyora pasi mari yeye. Ava asambana wakati inini mari iyi ndichaibhadhara kubva September. Ndoka ndichaibhadhara September ndojamba October ndozoibhadhara November ndojamba December ndozoipedzisa January 2026. Midziyo ndeyekuti ndaivaudza tiri kutauni kupurazi kunofanira kuerwa. Dzimba kana pasina munhu imba inosakara kupfuura pane munhu. Kana pane munhu inochengeteka waitsika ndichibvisa mari yokuti waende kumunda waipa mwana nemwana anga ari kumvuri kuti enda unorima. Alright, ndikunzwa. Saka dambudziko rako riri papi nomukadzi wezvauri kudai zvauri tiite ndizvotaura tiite. Ini ndakati papa zvese ndosaka patakatongwa ndakati izvo 3000 yandiremera zvikanzi yatoita shoma. Usandibvunza kuti pfungwa dzako ungowati kudii? Mudzimai wangu ungowati wanga wati kudii pamudzimai wako? mudzimai wangu ndomuda asi zvaari kutaura zvayo ari kungowedzera. Wakapedzisira kuti ndabonde naye? Bonde nari pana muna August. Saka kubva ipopa kusvika navanje kuri kujei Chinhu chakatibata kamusoro imambo kubva ipapo kubva muna August kuri kujei zvokudya zviripo ndaitumira ndati kwaakapiwa naMwari kuri kujei kutsamwa changamire nemauti zvawakandika zvacho ndatimburwa ruoko ruri kudhudya roko wakabvaya kuti wabairira chinze teerera ndati kubva muna August kusvika izvi kuri kujei handiziva asi zvandakaita kutsama asi ndo zvandiri kuti tiri kutaura ndoda kuti saka chimuudza kakuti no ndinokuda handiwati unomuda ndati ndinomuda muudze kakuti ndinomuda
mama anatokudai. Musi ngapi? Iwe hanzi ndokuda. Oda. Hanzi ndokuda na asambana. Kana nini ndinovanda mapo. Asi chikuitika chokuti kwa mambo kutakabatanidzwa. Kwa mambo makuru takabatanidzwa ikoko mushemushi ndakazoshamisika inini asambani vakutonzi wandikwirira dare journalist No ndikuzvinza zvese. Ndichasvika kwese ikoko. Une vana ungana na asambani? Ndine 5 vana vasikuru 15. Saka urugara kupi? Kuno ugara pachi. Ane imba iri? Ikavakwa nani? Akavaka ndini asambani. Na asambani. Sambani enda pari zvinumukadzi to. Ndatenda kahuduze nomukadzi wako. Saka apa mauya sei? Mauya sei? Ndangouya nemabhazi kubva Chinoi. Kuyauya ne? Handizivi. Sambani waine? Ndauya nemabhazi. Apo ukabva napo urikuenda? Panapa ndapenda kuHarare. Kuharare kune? Kubasa. Unoita basa rei? Truck driver. Okay. Saka unenge watenda pabasa manhiri ano? Mangwana ndi kwabasa nasiku. Unenge uchienda? Ndinoenda most. Kwa mai Sambani wakati ndoda bonde vanoriwana sei? Apa ndiri kubasa zvaizva kuti ndadzoka sezvo ndetangwa ndabva kubasa. Taona mukana kuenda kupa. Kobva muna August. Muna August handina kuenda kuti anga ndichirwadziwa. Alright, saka apa uri kuti kudini amai Sambani? Aiwa tinovada dara. Ukavapa mari dhora iwewe vakadzi vako vanodya nani? Vanhu vanodya wega. Vanodya nani? Vanodya vega here? Handikavapa dhora vanodya. Vanodya nani? Ndikavapa dhora vanotenga zvavanoda vodya. Vachidya nani? Vega. Novana vako? Nevana vangu. Novazukuru vani? Iwe dzoka apa uya. Kana ukazogara zvese zvawataura zvakanaka hazviri wrong. Wafanira kutaura pamberi paambuya vako naasekuru vako. Usatore masaidi chikonzero. Mai ava vakakuzvarira vana vanova ana amai vako iwe. Vakakuzvara ana asekuru vanova ana asekuru vako. Uye haasi simbi. Achakotsera nguva yake ikakwana. Unoshaya kukuenda usataure izvozvo. Waifanira kunyarara chete. As long kana mugoti wakabika sadza unokodzera kubhadhara. Asi haufaniri kutaura so. Waifanira kuchitaura. Zvakafanira paukaenda parufu uchitaura semuzukuru unenge usingazivi kuti zvinotaura. Zvizvo wataura zviri wrong. Wazvinzwa? Yes, vaudza ambuya kuti no ambuya ndiregererei. Usarege kumbira regerero muri mutsvaga chokuvapa. Handisati ndanaka ndakataura ndichazovapa nokuti ndirikuva vangu. Tsvaga dhora kana charo kuti kumbira rege inhenda vona ndiyo kufa mosvo. Pari zvino kana dhora mumwe handina. Piwa naSambani sekuru wako. Vaudza asekuru asekuru kana munodhura nebasi rei. Ndinara ndasiya kutakisho kundokwasa zvokubika. Uzodzora. One basi. Indotora dhora kutakisho uchaenda kutora koshuyana. Ukavapa dhora kuti ambuya ruregero zvanga ndichitaura. Ndautaura newe. Ava vachinzwa vari 2. Right. Vari kunzi vakachajwa 3000 vaenda kwamamwe makope. Uzvinzwa? Right. Vakati ndoda kubhadhara kuchengeta kwanakaita chiredzwa. Uri kunyatsouzvinzwisisa. Right. Ndobvunza mubvunzo mumwe chete. Ambuya vakapuwa 10000. Varugara kumba kwani? Varugara kumba kwavo. Nasekuru andika. Vanodya nani mari? Vanodya nani? Yani. Muri yacho ndisu sefamily. Naika. Nyaya iripo ndeyekuti kana ukazobva vanapoenda koodza asekuru iwe ukagara kuti asekuru. Zvese zvamukaita kuna ambuya zviro. Dzokai kuna ambuya. Havasi kurambidza kuroora. Wazvinzwa? Havasi kurambidza kuti mukadzi but ngavangoziva kuti amai Sambani vari kuofuti kupi? Kumba. Alright, kufunga kwao ndobvunza iwo vachinzwa vari 2. August, September, October, November, December, January, February. Right. 2026 pesa apa bonda hatisi kufamba. Zvinoitawo here? Ipapo hapana kujeka. Handikuona kuti zvinoita kuti munhu aite hasha.
Yes. Iyo kuguma kwaita Sambani mukadzi wake uyu magetsi atobata kare ngati panenge pano nguva saka iwe unofanira kutaura zvinhu zvakanaka wazvinzwa Sambani nyaya yekuensi yakanaka ni mistake yawakaita ndekuti wakakwira dare shuwa wazvinzwa wakwira dai ndanga ndiri ndini mupurisa ngoti handisunge vanhu ndaidai kokudzwa kuti unorega kukwira chi dare wafanira kukwira dare unzwa ende mari yakwirisa mukadzi unokwira dare unofanira kuzomudzorera enda kumupa Sambani upuwe nhamba dzangu kana wabva kuno uzondifonera uchiti nhasi ndiri kuchinhoi kuna mama takatogara mubhedha zvetakatopfekinwa tikatorelax hasha dzinopera moto utoigomwo wanzi mugirepe mukadzi wako kana uchimuda mai Sambani vagirepe ta mama ndiri wako muti aiwa iwe girepa murume wako saka waona kuti wangopinda panyaisiriyawo usaseenzeswe iwo ndi unofanira kungochitokutidzira moto ngonderi chifaya abuya asekuru rimwe zuva teerera unzwe zvimota zvaanodhiraivha zvino mubhedha kuseri wazvinzwaka pasipoti hadzichanetsa ukaenda pana minista wedu kazembe apa akadzigadzira paconcession apa chikumbonetsana vakazembe ngosvika pana kazembe minista kazembe pasipoti waita se watora pani paconcession pamuri kugara padhuze ubva watora pasipoti kubva kuseri manheru unenge wanayo wakutenda naye mukadzi kudhabheni kwako unezve muchiwacha muchigeza murimo mudenga paipai achitsika mafuta mai Sambani vari padhuze chiendai kumba dismiss chiendai na mama hapana nyaya mutongo wakatongwa ndiwowo zvamukatonga ndizvo zvotsvaga nenguva usamhanyira zotsvaga musho uchengeta mukadzi uchienda mukadzi uchimba bonde rake chete iupe dhora mbuya ruregerero thank you chienda mama namai nadia iwe usanzwe vanhu kubva nhasi kana ukazorarama usateerere vanhu kana ukasadambudziko enda kumukadzi wako ubvunzana muri vangani muri 2 that's all siyana nevamwe vanhu saka izvozvi vana vangu ava pari mwapinda muno atiti useless father but vana vangu ndakavaendesa kuti nonoteerera unzwe zvevana ndezvedu zvevana teerera chinokonzera kuti vana vadaro wabva padhuze naamai vani vavo ita zvatataura chete amai vanokodzera kuti shut up nyarara simuka iwe simudzi chi uya kuno taura ini mwana wa baba wa mama yangu saka ndinda vese saka dai kumbira kuti mbondibvumira nditsanangure zvakaitika no gara pasi ndibada kudzidzisa unzwa zvanga tichitaura muno wapinda muno tichitonga tabvira kutonga kakawanda titonga nyaya dzakawanda zvese zvakaitika wakadaro chete zviri wrong kana pakatotadziwa wakasenda message ukatotadza wazvinzwa kuri mwana pakunopopota naamai nababa ita se ibva wazvinzwa chete zvaasina kuti utitsanangure bhozi hapana chaunopinda uri mwana wanzwa zvanga tichitaura wanzwa zvataudza muzukuru wako taudza kuti usapinde panyaya ipo right mutongo wataura amai vako wazvinzwa wambona pano chatakanzura taudza chete baba wako dzoka paposition ndipano dambudziko amai ndo vanoti shut up kwauri baba oti shut up kwauri uita quiet semwana chete tinovaka dzimba dzevanhu kana achinzwa baba wako wanzwa zvataura kana amai vako vachinzwa iwe waya muno mudare muno asi hauna kunzwa mudare muno asi wanzwa chiendako Sambani kana ndichitanga kutonga ndotaura zvakawandisa muno asi ndotaura kuti tive nefocus neupenyu wazvinzwa pauri apa mazuva averingwa panyika pamukaroorana muri tuma imbotarisana kuti ndozvamuchiri tarisana aiwa mutarise mukadzi wako ndozvaachiri aiwa tatoita makwinya saka musakure nomutauro chende unotifonera unopuwa namba dzangu idzi zvakasununguka togamuchira foni hatidairi unoisa mamesseji tadza kudaira foni asi ndinokutaura nyaya ndoda kuedza kutaura ndeyekuti Asambani iyo nyaya kuti ndikawana ndiyo yatakanisana kubva kumashure ndondiwari mwaya waisa kwamambura ari edu basa Sambani munhu wedu iwe uri munhu wedu tagamuchira thank you fambai zvakanaka bata mukadzi wako urwo kumubude muende mbate tomutarisa ari kuno mukadzi emwachiro begi
We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063.